Makadi mukomana ndokumbira kuti mupostewo voice rangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai. Ndine mufana wangu. Mufana uyu ndiye akatanga kuuya kunoku kuSouth Africa. But akamboita nguva ari kuno kuSouth Africa zvekuti vanhu takatombofungidzira kuti ainge akatoshaya kana kuti something bad had happened to him. Ndati ndichiteerera confession yamukoma avo vanga vachiti vakazouya kuno kuSouth Africa trying to find munin'ina wavo. Inini ndo mawiro andakaita kuno kuSouth Africa. Ndicho chainge chiri chikonzero chakanyanya kundiwinza kuno kuSouth Africa, nekuti vanhu vanogarawo kumaarea kwatinobva vaiti pose pavaiuya kumba during maChristmas kana kuti panguva dzavanenge vashanya vaibva vati dai mambouyawo mazama kumboona zviri kuita munin'ina wenyu, nekuti munin'ina wenyu anoratidza kuti kudzoka kwake kumba kuchati nhetsei. Asi isu tainge tisingatozivi kuti munin'ina wedu uyu ainge atova munhu ainge atobata mishonga yake. Kusaziva kuti mishonga yake iyi ndiyo yainge ichimurambidza kuti adzokere kumusha here, kana kuti dzaiva mhiko, kana kuti hazvitombonzwisisiki, nekuti akaenda kumusha nomumwe wake. Umwe wake uyu ndokubva asvika akashanda. Within 2 years ainge atodzoka kumusha shamwari yake uyu. Iye uyu mufana wangu uyu iye akazogara zve7 years ari kuSouth Africa. Dzimwe nguva aimboti akataura nesu pamafoni obva aita kana gore rose musingazivi kuti aripi, mukabvunzawo vamwe vamunenge muchiziva vanenge vari kuSouth Africa kuti ko mufana wangu munombosangana naye here, vaikuudza kuti mufana wako tinombosangana naye. Vamwe vaiti hatisangani naye, but vacho vaindipa confirmation yekuti ndiri kusangana nemufana wako. Vaitotaura kuti mufana wako mari dzaava nadzo imari dzinototyisa. At that time aitonzi aifamba neBenz macompressor ayaya, ndo motikari yainzi aifamba nayo, but aitadza kutumira amai vakamuzvara kunyange randi zvaro. Ndakazombobatawo phone number dzaainzi ndidzo dzainge achishandisa, ndikabva ndatanga kukontakta nenumber dziya dziya. To my surprise, number idzi dzainge dzitori number dzemurungu, because munhu wacho akatotaura neni nechirungu. Ndikamuudza kuti I'm looking for ningi I'm his brother. Iye akabva andipindura murungu weyo akati I'm actually shocked because munhu wari kutaura nezvake is my fiance. Iye akandiudza kuti I am an orphan, handina kana hama. Zvakazondipa shungu nehasha kuti ndinge ndichiuyawo kuSouth Africa. Pandakasvika kuSouth Africa ndichiti ndava muSouth Africa, ndikazama kukontakta number dziya dziya, ndikangoti I'm now in South Africa, then number dziya dziya dzakabva dzaita sekunge dzainge dzatoraswa simukadhi racho, because dzainge dzava kusatombopinda. No matter how hard I tried, ndakatomboita nguva ndichirarama ndiri muroad until ndazowana basa randakawana ranga riri basa rekupawo vanhu zvimapepa. Ndakaramba ndichingotsvaka mufana wangu because ndakaudzwa nzvimbo yainge achigara, ndokwandakangonosvikirawo. Ndikazoramba ndichingoronda pacho pandaiudzwa kunzi akambotanga achishanda apa, akambotanga achishanda apa, akazoshanda apa, because iye aiva ari nurse kubva zvainge akabva kuZimbabwe. Saka ndaingoudzwa kunzi akamboshanda paprivate apa, akapedzisira ava kutoshanda kuMediclinic mukoma. Mufana wangu aishanda paMediclinic, akazotovhura private clinic yake nemurungu wake iyeye. Ndakazoti ndamuwana iye akatoita zvekunyara, because ndakangokaruka ndasvika pachipatara chacho chavainge vatanga iye nemukadzi uyu mukadzi uyu murungu, iye she is a doctor. Saka uyu mufana wangu uyu ndiye ainge achishanda pareception. So ndakangoti ndichingonopinda mukaprivate clinic, he was so shocked kuti ko mukoma mabva nekupi. Ndikati mufana, I've been trying to look for you ever since vandakauya kuno kuSouth Africa. Semaonero auri kungoona ndiri munhu ari kutongozvitamburira, ndiri kutongogara Norway. I'm just Norway, but kuuya kwandakaita kuno kuSouth Africa, kusiya kwandakaita maikuru vako nevana vangu, it was because ndaida kuziva kuti chii chiri kuitika pauri. Why waspenda makore akadai so? Why have you ignored your own mother? Nekuti amai kumusha vatone dambudziko rekuti vanorwara neBP, because she keeps on thinking kuti saka mwana wandakazvara angangova mwana wekuti akangotsakatikira neJoni here. Iye as shocked as he was,
akabatondiintroducer to this partner of his uyo ainge ari murungu. Ndokubva taenda tikatanga kugara. I was shocked kuti mufana wangu ane zvivindi zvokuti anogara muimba yakanaka kudaro, but yet kumusha uko amai vanotongogara muimba yekutoti she doesn't deserve kunge vachigara muimba yakadaro. Takati tagara nemufana wangu, iye akabva andichunirawo basa from the wife's side, ndikabva ndatanga kutoshandawo, but ndainge ndichishanda muconstruction because the brother wemukadzi uyu ainge akawanikwa nemufana wangu aita zvokuita zvemagetsi. Saka ndakabva ndaenda kuya ndikabva ndatanga kutodzidziswa kuti unoita sei. Saka mukuzoshanda ini ndakabva ndazosiya basa ndikanogara somewhere else. I kept on telling mufana wangu uyu kuti we have to go back home because muchembere vari kuchema kuti dai mwana wangu angouya ndisati ndafa ndikwanise kunge ndichingomuona before ndisati ndatorwa nenguva. But mufana wangu, even though aiva nemari, he kept on avoiding me. Sometimes aitondidriver nemaluggages angu onondisiya mumesina because at that time ainge ava nepickup yake, a 4x4 pickup. Saka aitobva neni kubva kuprovince kwataigara obva ati mukoma, there's no need yekuti munge muchishandisa mabhazi kana vana malaicha. Saka he would drive me from that province ouya ondisiya paborder, but he will never attempt kuti mukoma anga tichingodarikirai zvatatosvika paborder reSouth Africa neZimbabwe, I think ngatimbodarikirai timboenda kumba. That one he will never do. Aitorwa U10 yake, ndototi saka mufana uri kurevesa kuti hausoda kuti timbosvika kumusha tinoona muchembere, but aingoti just send my love kuna muchembere and you just make a U10 obva adzokera zvake kumurungu wake. Inini mukoma ndainge ndisati ndabata metsi dzake. Zvinhu izvi ndakazozvibata one of this day. Akanditi mukoma, pane zvinhu zvangu zvandoda kuenda kunotora kuKwaZulu Natal. Ndokubva tapinda. Nguva iyoyo ainge achifamba neimwe motikari, it was also a pickup iri double cab. Ndokubva taenda kuKwaZulu Natal kuya. Saka akaita sekunge munhu ari kuda kuenda kunotenga mombe. Zvaisanzwisisika zvokuti mukutaura nemunhu muchifamba so uchimubvunza kuti saka apapa zvatiri kubuda takananga kuKwaZulu Natal, where exactly in KwaZulu Natal are we going? Anga asina mhinduro, aitoita sekunge iye ainge asingatombozivi kwacho kwatiri kuenda. Takazoti tava kunosvika ndokubva atanga kufonerwa nomumwe munhu uyu airatidza kuti ainge ari muzulu wechitaratara. Ndokubva vachitaurirana, but aiti whenever you would receive that call, aibva aburuka motikari otopaka motikari yake obva abuda panze. Zvaiva zvokuti anga asingadi kuti ndinge ndichinzwa whatever they were discussing, because at that time ndainge ndava kubata chirudzi. Saka aitya kuti maybe ndinokwanisa kuzoziva kuti vari kutaura nhau dzei. Takanosvika kuKZN kuya takasvika usiku. We never rested. Akadriver all the way from the province kwatinogara tikanopinda muKZN. Ndokubva tatodzoka futi that same night. He never rested until tazobatwa nemapurisa, ndopatakazomboresta zvishoma. Saka zvakaitika takati tanosvika pamusha pemudhara uya ndokubva vaita zvavakaita. Akangopiwa chimwe chainge chakaita chibhegi. NomuSouth Africa mune zvimwe zvimabhegi so zvematepaway zvokuti mukati macho chinenge chine chifoil so chakaita silver. Most of the people vanoenda kumabasa like kumaconstruction vanoisa zvimalunchbox zvavo imomo so that unosvika kubasa chilunchbox chako chichiri kudziya kana kuti chikafu chako chaunenge waisa imomo chisazotonhora. Saka ndochibhegi chaakapiwa ichocho, ndokubva angochisa at the back of the seat. Ndokubva atoti mukoma zvandari chida zvatoita chandei. Ndokubva tadriver paya. Saka on our way back takati tadarika rimwe tollgate. Ndakanisoda hangu kuti ndinge ndichitaura kuti tollgate ripi takananga kupi, just in case vamwe vanhu vanenge vachiziva mufana vangu maybe he might be victimized kana kuti zvinhu zvacho maybe anokwanisa kuzopedzera azodzororwa zvekare mumaoko emapurisa. Saka takati tabuda pane imwe tollgate ndokubva tasangana roadblock, and the roadblock here, it was quite a tight roadblock because paitova netende remasoja and paiva nehome affairs, paiva nemapurisa. Saka iye paakangoona that roadblock akabva ati mukoma musatye, musatombotya henyu. Tikati mufana handisi kutya. Iye akabva ati mukoma munoziva kuti kubva zvandakapinda muSouth Africa ndiri kufamba ndisina kana license kana passport handina, but ndine zvimwe zvinhu zvandakaitwa zvokuti ndisambofa.
ndakabatwa nemapurisa. All these years ndiri muno muSouth Africa mukoma, handina kana chitupa, handina kana chi. Imi musarohwa nehana, because mukangorohwa nehana zvinhu zvandakaitwa zvinokwanisa kubva zvaregedza kushanda. Saka imi chingozivai kuti apa todarika. Saka pavakandiudza kuti inini pane zvimwe zvinhu zvandakaitwa, ndakabva ndatanga kuzvikweshena kuti uyu mufana uyu now anditora on this journey. Tikaenda kuKwaZulu Natal, tasvika tikanosangana nomumwe mudhara uyu apa just this thing zvokuti vaita in secret. Kasi mufana uyu pane zvinhu zvaakabata, kasi ari kuda kundichekeresa here. Saka hana yangu yakabva yatanga kurova, ndichitanga kufunga kuti uyu mufana wangu uyu kauyu handichatomutrust, anokwanisa ari kuda kutoenda kunonditengesa. Saka ndainge ndava kuzviudza kuti kuvana vangu manje, kumudzimai wangu, chii chichazoitika kwaari, kwamai vachazosara vachitariswa nani. Saka hana yangu yakabva yatanga kurova, ndokubva tatoflegewa netraffic cop ainge akamira in the middle of the road, but ainge atopa sign yekuti go, but ndokubva tatoratidzwa another sign yekuti pakayapa. Mufana wangu akabva anditarisa akati mukoma imi mazotorwa nehana, aya ndo atova mahwani manje. Saka akabva avhura chimwe padashboard pane chimwe chinhu chekuti unovhura, so ndokubva atora mamwe mafuta akatora imomo akabva azora, ndokubva azora maoko ake, akabva azora nepamuromo, akabva anditambidza akati mukoma zora izvezvi. Saka inini nekutyawo mapurisa, because ndainge ndisina kana passport, ndisina kana chii. Asilamu yandaiva nayo at that time ndainge ndangoita yekugadzirirwa. Munoziva dzedzi amaasilamu ekuti kunyange ukada unovhura bhengi naro asilamu iro rinoshanda, but rikazoskaniwa manje nevakomana vehome affairs zvinobva zvazobuda kuti iri asilamu renhema. Saka ndainge ndava kutya kuti ipapa pakapa ndikangogara ndaburitsa asilamu yatova jeri, and I was afraid kuti ndichadhipotiwa. Ndichitanga kufunga kuti kubasa kwandoshanda mwedzi wainge vava kuda kunopera apa ndisati ndapiwa mari dzangu, ko ndikasungwa ndichaita sei. Saka pakabva pauya atraffic officer akabva abvunza akati where is your license and also ndipe madocuments emotikari. Mufana uyu akabva ati officer, zvinhu zvese ndazvikanganwa, panapa ndingori nemadocuments emotikari. Ndokubva amutambidza. Traffic officer akabva atanga kuseka akati iwe uri kudhiraivha usina license ka iwewe. Ndokubva adaidza umwe mupurisa vakabva vatanga kutaura. Saka mukunotaura umwe mupurisa manje, at that time paiva nemamwe mapurisa so ainzi mascorpion, akabva adaidzwa ndokubva vanzi sechai motikari, vakabva vaenda kuseri kwake. Saka pavakanovhura bosi akangovhura chibhegi chetepaway, neniwo ndakabva ndatarisa kumashure ndikabva ndaona iye akabva ati rurimi rwemunhu kauyu, zvikanzi muri kutransporta mabody parts evanhu kainini, burukai motikari. Saka varume vaya vanga vatoburitsa pfuti dzavo. Mufana uya wangu uya akabva angosvipira mate mumaoko, ndokubva atanga kupukuta maoko ake, ndokubva aburuka mumotikari. Akabva ati inini bulazi musaburuka, kana mukanzi mazoburuka it must be by force, but whatever you do musaburuka motikari, mirai ndimbotaura nevarume ava. Ndokubva aburuka paya, ende nguva yacho zvainzi mascorpion akagara akubata havafe vakabvuma kudhiziwa nyangwe zviite sei, but mufana wangu akangobuda akabata chibhanji chemari, so ndokubva angochipa traffic officer uya. Ende zvinhu izvi haana kumboita akawanda kana kuita sei, akangomutambidza. Mapurisa ese aya matatu vainge vakamira vese vari 3, hapana kana chavakataura. Traffic officer uya akabva angoti enda nekukasika. Ndokuescapa kwatakaita roadblock iyoyo. Saka takati tava kufamba manje, mufana uya akabva atora chipeki chechi, because ndaida kuchitora kuti ndivhure ndione kuti munei. Ndobva achisa pasi pemakumbo ake. From that toll gate kusvika tinosvika pamba pake painge achigara nemurungu wake. On that day akabva atondiudza kuti bulazi kuti tirambe tichigara tose hazvichaiti, because already inini ndine zvinhu zviri kundinetsa pakati pangu nemudzimai wangu. Saka kuti tinge tichidiscasa zvinhu izvozvo muripo hazviiti. Saka zvakutoitika panapa ndakutokutsvakira imba. Zvaizvozvo zvokutoti akatondidzinga, ndokubva atoti mukoma, I will buy you everything that you want. Ndikati chinipa nhumbi dzangu ndikwanise kunotsvaka somewhere, but akabva atoti mukoma, ndichakupai mari, ndichanotsvaka kubva kumaslippers kusvika kukepesi, hazvitomboiti kuti ndipinde nemi mumba mangu, because munhu wandigere naye tikutonetsana izvezvi tanga tichionetsana pafoni. Saka kana ndikangopinda nemi tinokwanisa kuzotonetsana wese. Saka ndoda kumboti mumbondipa space inini nemudzimai wangu tikwanise kumbosolva maissues edu.
Saka ainge akaisa chibhegi chake ichi pakati pemakumbo. Ndakamubvunza ndikati, nai Mupfanha, ndanzwa mapurisa awo kunyange ndisinganzwi chirudzi, but mupurisa uyu ati muchibhegi chakomo mune rurimi rwemunhu. Ndokumbira kuti undirakidze kana ini ndiri mukoma wako uchaziva kuti iwewe neni tiri veropa rimwe, takazvarwa nababa namai vamwe chete. Mufana wangu, ini ndinokwanisa kunzwisisa kuti une zvinhu zvawakabata. Handina kana wandinozoudza, but iwe uchingondirakidza ndoda kuona kuti chii chiri mubhegi imomo. Iye akabva ati mukoma, inini handikwanisi kuti ndivhure chibhegi ichi. Chibhegi ichi kutovhurwa kwachatoitwa ipapo pane zvinhu zvatokanganisika. Chibhegi ichi ndakachifanira kungosvika nacho kumba kwangu ndochivhurira ndava mumba mangu. Saka zvamakutondiudza mukoma zvitori nani kutoti motikari iyi nditoita kana head-on netrack, because zvamakutoda makutoda kutokanganisa upenyu hwangu. Ndokubva atanga kutopopota ndikabva ndangoti munhu uyu anokwanisa atori nemhepo dzake, because the way yainge ava kudhiraivha motikari yake ainge achidhiraivha zvaizvihasha zvokuti aingoti padiki diki obva achinja magiya. Motikari ichinyatsoratidza kuti giya raraiswa iye yava kutoremerwa because we in high speed. Obva angokaruka otodzosa motikari mu3 mu2 ombomira pakati perodi. Ndikabva ndangoti it is fine munin'ina, iwe uchiita zvaunoona kuti ndozviright, but please ita zvinhu zvokuti hazvizonetsa vana vangu mangwana, because iwewe nevana vangu you share the same blood. Saka zvauchaita nhasi mangwana zvinokwanisa kuzotambudza vana vangu. Ndokubva atazosvika kumba kwake akangondita speed akabva atonditsvakira imba, ende wakazonditsvakira imba kwaitova kuri kunzvimbo yekuti it was far from his place, zvekutoti kuti ndiende ikoko kwaitodiwa makombi maviri, kombi yekupinda mutown nekombi yekuzoenda kumba kwacho kwainge achigara at that time. Kubva ipapo takabva atamboita time ini nemufana wangu tisina communication, but akazodzoka mai manje akabva ati mukoma, pai patakaenda kuKwaZulu Natal pane zvakatoitika zvakakonzeresa kuti umwe munhu asvike pakuchekwa rurimi rwake, but munhu uyu ainge atofa kudhara. Hakusi kunzi ndakauraya munhu mukoma, ndakangotenga rurimi rwechitunha. Pane munhu wandaiziva aigara kuKwaZulu Natal aishanda kumamochari, saka akandiudza kuti ndinokwanisa kutengesera rurimi because pane kun'anga kwandainge ndakaenda zvikanzi panodiwa rurimi rwemunhu. Saka ndakazoita madhiri nemunhu uya watakaenda tikanoona kuKwaZulu Natal. Manje chitunha chemunhu uyu mukoma ndokuti pese pandiri kufamba dzimwe nguva ndinongokaruka chatova mumotikari neni. Saka handizivi kuti mungandibatsira nei. Ini ndikabva ndati nin'ina zvauri kutaura izvi ndozvinzwa, zvinoita here kuti timbodzokera kumusha tinoona vana amai tobva tafamba, kana yatova ngozi toona kuti ngozi yacho inokwanisa here kuripika. Iye akabva ati mhiko dzandakaita mukoma hadziite kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe mukoma. Zvinhu zvangu zvandakanotora mukoma ndikangogara ndangokrosa bhodha zvinondirova ndikafa. Saka mukoma Nashi izvezvi ndichiita audio nemi, so ndikunzwa dzimwe hasha kana ndikafunga zvese zvakaitwa nemufana wangu kuti kuuya kuno kwakaita kuSouth Africa akatitambudza zvisingaiti, tichifunga kuti munhu akafa, amai vakasvika pakubatwa neBP. Izvo kuno kumukoma uyu munhu uyu anga atobata zvinhu zvake, now ari kuti akachekesa rurimi rwechitunha. Apa chitunha chacho ndiye achiri kuchiona. Ndoda kubvunza kuti is this not ngozi? Zvinhu izvi hazvisi zvinhu zvokuti zvichazotinetsa mangwana here? Please ndokumbirawo kuti mundibatsirewo kana kuri kunzi kune munhu wekuti anokwanisa kundibatsira ini nemunin'ina wangu ari muno muSouth Africa. Please ndipewo nhamba dzacho ndimboona kuti ndoita sei. Recently kune kwatakamboenda kwatainge tadirectwa, hanzi kune munhu anobatsira ainge ari muJoburg, but takati tichinosvika kuya ndokubva tairwa. Vanhu vacho dzainge dzitori mbavha because takangosvika ipapo tikabva tatobuditsirwa pfuti ndokubva tatotorerwa mari dzatainge tinadzo ende mafoni akabva atotorwa. Saka I know kuti there is a risk yekuti nyaya yangu iyi pandichaitaura dzimwe mbavha dzinokwanisa kutowana opportunity yekuti vange vachizozama kutibira mari. Saka ndachikumbirawo mukoma kana muine vanhu vamunoziva pekuti vakamirawo pachokwadi vanokwanisa kuzondibatsira ini nemunin'ina wangu, just that kuti ndikwanise kungodzokera nemunin'ina wangu achiri mupenyu, akwanise kunozvitaurira ega pamberi pehama kuti zvinhu izvi ndizvo zvinhu zvaakaita. Shuwa mukoma, hasha dzandiri kunzwa hadziiti. Shuwa munhu anofunga ane 5 common sense. Ungatsvaka munhu anoshanda mumochwari kuti acheke chitunha chemunhu wausingatombozivi, woita zvivindi zvekudhiraivha from KwaZulu Natal uchienda kwacho kwatainge tichienda une chitunha
uine rurimi rwechitunha mumotikari. Just tell me mukoma kuti zvivi ndizvozvo munin'ina wangu uyu ainge azviwana kupi, and he is still a young man. Ndiri kutaura zvemunhu wekuti akangoti achingopedza his nursing course ndokubva angouya kuno kuSouth Africa. He is still a young man, haana kana mwana, but yet zvinhu zvaatiparira as a family zvinhu zvekuti kunyange vamwe vana mukoma vari kumba ndinombobata foni so ndichida kuvaitira audio, but ndinoona kuti kana ndikavaudza amai vakangodzwa nyaya iyi, amai vanokwanisa kungowira pasi vobva vatofa. So please mukoma, can you please post nyaya yangu iyi ndimbotevedzerawo mucomment section. Ndataura ndichidai ndakazara nehasha. I'm really sorry kana kuri kunzi ndanyanyisa kuzodanidzira because hasha dzandiri kunzwa over munin'ina wangu uyu dzakawandisa too much.